asi unotomboshaya kuti zvinenge zvichimboitika sei ukatarisa kuti kumajudges nevakomana vethe ruling party veZANU-PF government yeZANU-PF vakomana ava vanyatso kuratidza kuti aiwa vanogara vangori negrudge kana nebeef nevanhu necitizen coalition for change nechitiko chaitika muzara nhasi chashambisa vanhu vanyatso kuona kuti apa pana kwatiri kuenda hakuna mutemo yakadai so sanapinda mashoko anobuda nyaya kugwashitwa pana munotibva subscribe like turn on the bell icon tipinda paTechmark TV vanoposta this picture vonyora vachiti under Mnangagwa's government in Zimbabwe tine imunedzi who contested in the 2023 parliamentary elections was arrested and charged for allegedly participating in an anti-government protest held some 5 years ago. Ndoina yatiri kuona kuti aiwa inobuda ichishoka vanhu vatiri kuona kuti aiwa uyu anonzi tine imunedzi wamuri kuona uyu aiwa kuti zvinhu zvingamboitika here izvozvo kuti munhu anouya panapa achiaccuswa achinzi aiwa wakaita in anti-government protest 5 years ago ndo munhu anouya achisungirwa nyaya iyoyo zvichashamisa vanhu vachiona kuti aiwa majudges emunyika yeZimbabwe vanenge vatonga corrupt kandi vane nyaya dzavo dzanenge vachingopusha kandi vari desperate vachida kuavoida kuti ava vakomana ava vakanodemonstrata futi kandi pane kuvhura umbe kwavangaita but tiri kuona kuti the Sabc summit yakapfuura havana mademonstrations avakaita kuda kwokuti aiwa vakaavoidiwa vakamisiwa panapa we still see kuti aiwa these guys vachiri kungotya amoti vachiri kutya chii chimotidze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi aiwa pina comment section medu musaona subscribe or like turn on the bell icon.